Mangwanani akanaka muri Zimbabwe tinokuchingamidza zvekare kune chimwe chirongwa panapa paZim Facebook Secrets and Confessions. Kuri sei kwose kwamungava muri kumativi mana enyika tatsoka zvekare nemamwe messages. Rekedzai tapinda mumamessages edu atatsoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma ndinokumbirawo kuti munge muchizondiposterawo nyaya yangu. Ndinovimba munofara nemhuri. Ndiri kukumbirawo kuti munge muchiposta nyaya yangu, asi pamuchange mava kuposta ndinokumbirawo kuti munge makavigawo chitupa changu. Mukoma ndauyawo panapa nenyaya yangu. Ndaona zvakakodzera kuti ndinge ndichisheya nemhuri yeZimbabwe nekuti ndichiri mushoko nezvinhu zvandakaona. Ndakatumirwa tsuro navatizvara vangu. Katsuro aka kakasiya kataura mashoko anotyisa ekuti ndini baba ndavinga kuzokuudza kuti ndauya kuzotora mari yemwana wangu yawakachengeta. Nyaya yangu zvizere yakamira yakadai. Inini ndiri mukadzi ane makore 34 years ekuberekwa. Ndinogara kuno kumhiri kwemakungwa. Ndichangoti kuno kuUK. Ndichati kuManchester. Ndinogara nemurume wangu. Tose tunoenda kumabasa. Inini nemurume wangu tava ne3 years tiri mumarriage iyi, asi inini yatova second marriage. Ndakamboita yekutanga. Pandakaita yekutanga yakaparara nekuda kwekuti murume wangu wekutanga aiva hure plus airova. Saka ndakabva ndasiya marriage iyi. Ndine mwana 1. Saka pandakabuda mumarriage iyi ndainge ndakazviudza kuti inini zvekuroorwa handichadi. Ndinoda kumbochengeta mwana wangu kusvika akura. Kana ndichinge ndichida kuzoroorwa mwana wangu anenge akura. Saka ndakabva ndatsvaka basa rechigadi kuAvondale. Ndainge ndiri gadhi wepamwe pamba. Saka pamba pandaishanda amai veipapo vakatanga kundifarira zvekuti kubasa kwainge kwava kundinakidza kuenda nekuti ndaibikirwa chikafu kubva kubreakfast nelunch ndainge ndava kudya kunge nditori mwana wepo. Chandainge ndisingazivi ndechekuti kufarirwa kwandainge ndichiitwa kwainge kuri kutoredzwa. Saka mazuva akazopindana ndichingoitirwa mafavors. Amai vaye vakazobuda pachena painge paine nyaya yavo nekuti vainge vaine mwana wavo mukomana ndiye oga asi ainge achigara muUK. Saka vaida kuti kana achinge ava kuuya anofanira kusvika kuno tamutsvakira mukadzi. Saka amai vaye ndakabva ndavabudira pachena kuti inini ndainge ndisingadi zvekuroorwa nekuti ndine mwana wangu wandinozoda kuti ndinge ndichizochengeta. Asi vakaramba vakandinyengetedza kusvika ndazobvuma. Ndiwo mapindiro awo andakazoita musecond marriage yangu. Ndakaroorwa ndikabvisirwa mazimari. Baba naamai vakadya. Asi chakandishamisa munhu akaenda kunobvisa mari yangu ndivatezvara vangu ivo mbune havana kuita zvekutsvaka munyai. Saka pari zvino ndava ne3 years kubva zvandakaroorwa inini nemurume wangu tose tava kugara kuno tichishanda kuno kuUK. So saka for the past 2 years ndainge ndisingaende kubasa. Murume wangu aiti pay yake ikauya aita make sure kuti kutumira kuna baba vake. Isusu taingosara neyedu yekungodya chete. Inini kuti ndinge ndichizotumirawo vabereki vangu mari nemwana ndainge ndisingazoiwani mari ine musoro yekuvapa. Apa murume wangu ane basa rinotambirwa mari svinu chaiyo. Ndizvo zvakabva zvachizondipa shungu yekuti ndinge ndichitsvakawo rangu basa kuti ndikwanise kuchengetawo vangu vabereki. Asi inini semunhukadzi ndainge ndichibatikana nekuti kana uchinge waroorwa nemurume wako kureva kuti munenge mava kutanga upenyu hwenyu. Kana muchinge mava kuchengeta vabereki vanopiwa mari asi kwete pay yose zvainge zvichiitwa nemurume wangu. Saka kutanga muna January this year ndainge ndakazviudza kuti kumusha this time handisi kuendesa mari yakawanda nekuti ndainge ndiine urongwa hwekuti pano perawo gore tinge tiine something chatinenge tava nacho. Target yangu yainge iri yekuti ndinge ndichizotenga imba kumusha kuZimbabwe. Saka inini nemurume wangu tainge tawirirana kuti ndizvo zvatava kuita.
asi zvakabva zvasimudza pressure kubva kumusha. Vatezvara vangu vaifona vachitaura kuti zvakatanga rini kusatumira mari yakakwana kunoku kumusha. Saka ndainge ndisingazviteerere, ndaiti vakafona ndainge ndava kuguma, ndava kusadavira macalls avo nekuti ndainge ndiine focus yekuda kuenderera kumberi neupenyu. Ndainge ndakazviudza kuti kunyangwe vakataura havo asi vachaneta chete. Ndaifunga kuti vakajaidzwa nemwana wavo, handina kuziva kuti zvainge zvitori nemhiko mukati. Saka mwedzi yose yadarika ndakabudirira, hapana kana chandakasangana nacho chakaipa. Ndaitochengeta mari yangu zvakanaka ndisina kana dambudziko. Saka chishamiso chakazoitika wainge uri musi wa5 November, ndicho chakandityisa mukomanashi. Zvakaitika ndezvekuti ndakamuka ndichirwara, ndaingonzwa muviri wangu kuneta sekunge munhu uya aswera achishanda basa rinorwadza. Saka ndina kukwanisa kunge ndichienda kubasa. Ndakatoswera ndakagara pamba, ndainge ndiri ndoga pamba nemurume wangu ainge aenda kubasa. Ndainge ndakatogara musitting room ndichitoona movie mukoma, ndipo pandakaona Mashura. Nanhasi ndinoti kana ndikazvifunga hana yangu inorova. Ndakaona katsuro kakauya kakagara pasofa kakatanga kutaura neni, asi voice raibuda raiva ravatezvara vangu. Katsuro kakataura kachiti, Muroora ndauyawo pano nekuti hauzive secret yeupenyu hwedu. Ndakaenda kunokuroora kureva kuti wave pasi pedu, inini nemhuri yangu tine secret yedu yakaita kuti tinge tichisvika patiri. That's why uchiona kuti mwana wangu agerwi musoro, anotanga auya kuno ndiko kwaanobva akagerwa. Saka ndinokumbirawo kuti unge uchiunza mari yose yamakachengeta, nekuti hapana chamunokwanisa kuita muupenyu chisina approval yangu inini sababa. Katsuro aka kakabva kati, ndava kuenda, tinosangana kumusha paholiday yaDecember, asi musauya musina kuunza mari yangu yose yamainge makachengeta. Katsuro kakabva katobuda kakabva katoenda. Saka inini ndakazosara ndava kutya. Saka mari imwe ndakatumira, kwasara shoma yandainge ndiri kuda kutumira, ndiyo yose yandainge ndakachengeta. Asi kuti ndinge ndichienda kumusha kwemurume uyu ndava kutya. Murume wangu handina kumuudza nyaya iyi nekuti anoda baba vake zvisingaiti, plus haambofi akabhilivha zvandiri kutaura. Saka ndauyawo pano mukoma nekuti nguva yekuti tiende kumusha yava pedyo, tiri kusimuka. Tiri kufanira kuti tinge tichisimuka uri musi wa10 December. Ndoda kubvunza kuruzhinji rweZimbabwe kuti ndoudza murume wangu here kuti baba vako vakauya pano, asi vakauya panapa vari Katsuro vachida mari yavo tisati taenda kumusha. Mukoma, ndiyo secret iri kuitika muupenyu hwangu achiri mavambo. Handisati ndatozivawo kuti zvichaguma sei, nekuti izvezvi kubva ndiroorwe takangosangana nemurume wangu ka3 chete pabonde. Asi nguva zhinji ndinorota vatezvara vangu vachindiita mukadzi. Saka ndanga ndafungawo kufamba, asi kwekuenda handina pandinoziva nekuti ndiri kutya kungofamba, nekuti vatezvara vangu vakatosimba zvekuti vanokwanisa kutouraya munhu nemishonga yavo. Vidare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vanzvadzi vedu ava mucomment section. Zvakangooma vazvo vedu we vainge vachiti hanzi Katsuro aka kakatoya, hanzi kakatonoka padhom, hanzi padho pavo pane kadoorbell kekuti kanoti nteng. Hanzi ndakatoenda ndikatonovhura ndikatofungidzira kuti zvimwe kuda munhu, hanzi kunodai wanekwe kuti hapana kana munhu. Kwava kuzonzwa kuti pane chinhu chapinda mumba, vachinovhara dom vanoti ivo hanzi ndipo pavakabva vachizoona kuti
komumba zvamutori netsuro mainge muine katsuro kainge karimo kakatotanga kutotaura kakavaudza izvo zvakainge katumwa. Strange things indeed they do happen in this world. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vanzvadzi vedu ava mucomment section. Hanzi ndinonamata but ndiri kunzwa kutya apa vari kufanira kuti vange vachizoenda kuZimbabwe. Tingavakurudzira here kuti vange vachienda kumusha. Hanzi tofanira kuti tinge tichienda kuZimbabwe muna December. Saka hanzi ndiri kutya. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mucomment section vanzvadzi vedu ava. Regedzai tiba taenda pane imwe nyaya iyo yandakatumidzirwa. Imwe message yandakatumidzirwa yakamira sekudai. Hanzi mukoma makadii zvenyu? Ndakazoziva dzinza rangu parufu rwababa vangu. Ndakaziviswa mashoko erufu nechipoko chababa vangu ndisingatozivi. Makadii yenyu mukoma? Ndinokumbirawo kuti munge muchizopostawo nyaya yangu, asi postai makaviga chitupa isai mubini. Inini ndiri murume ane makore 41 ekuberekwa. Ndinogara muno muSouth Africa kuCape Town. Ndinogara kunonzi kuEastern Cape, ndiko kwandinoshanda. Mukoma ndauyawo neimwe secret yakaitika mukupenyu kwangu. Nyaya yangu yakamira yakadai. Inini ndakakura ndichigara kumusha kwa amai vangu kushamba kunonzi kwaChakonda. Ndainge ndichigara naamai vari voga. Chakaita kuti ndinge ndichizokurira ndichigara kumusha kwa amai vangu inyaya yekuti ndainge ndisingatozivi baba vangu. Mai vangu vainge vasingade kuti ndinge ndichisangana nehama dzangu nemhosva yekuti vaiti baba vangu vaida kundiuraya vandishandise kumabusinesses avo. Amai vangu vaiti vakatiza neni nekuti ndaida kudyiwa nenyoka yababa vangu. Amai vangu vanoti vakatoita zvekutiza neni, asi kubva pavakatiza neni baba vangu havana kuzombobvira vakatevera kuti ndiko kunsiyana kwavakaita. Saka munongozivawo mukoma kuti mwana kana achinge akura naamai anoguma audzwa zvekuti unopedzisira wava kuvenga baba vako vaunenge usati wakamboona. Unenge uchiudzwa huipi hwababa vako. Ndizvo zvandainge ndaita, ndainge ndakavavenga. Saka ndakazokura ndakavenga kuenda kumusha kwedu. Ndakazokura ndichichengetwa naamai vangu vachiita basa rekutengesa musika paChakonda Growth Point. Upenyu hwaimbooma, dzimwe nguva hwaireruka, but ndakazokwanisa kupedza chikoro ndikapasa. Saka macertificates angu akazosara achibuda, asi ndainge ndatobva kumusha kuShamva ndava muHarare. Ndainge ndatsvakirwa basa nasekuru hanzvadzi yaamai ndikatanga kushanda. Ndainge ndava kuchengeta amai vangu. Pandakaona kuti ndava murume mukuru, ndipo pandakadzokera kuna amai vangu ndikavaudza kuti ndainge ndava kuda kusangana nehama dzangu ndizivewo dzinza rangu. Kunyangwe vakaromba ndinongoda kuvaziva chete, asi amai vangu vakaramba. Vakati haufanire kunge uchienda kunosangana nedzinza rako nekuti baba vako munhu ane utsinye, haafi akachinja mwoyo, vanogona kutokuuraya kana kutokushandisa chaiko. Saka ndakaguma ndangozvinyarara ndava kuita zveupenyu hwangu. Amai vangu vakazofa. Amai vakafa mainge muri mugore ra2018 vasina kundiudza kuti kumusha kwangu ndekupi. Secret iyi vakafa nayo. Havana kumbobvira vataura, kana hama dzavo havana kana mumwe chete wavainge vakaudza. Saka ndakaguma ndangozviudza kuti ndizvo zvavepo. Ndava kutanga dzinza rangu pano, asi zvaigara zvichingondidya mwoyo nekuti zvinorwadza kurarama uchitoziva kuti baba vako variko asi hauzive kuti varipi. Pakafa amai vangu ndainge ndava nemukadzi, basa rainge rapera. Saka ndakabva ndaona kuti kudzokera kumusha kwana sekuru hapana achandinzwisisa kudarika zvandainge ndichiitwa naamai vangu. Ndipo pandakabva ndasimuka kubva kumusha kuZimbabwe ndichiuya muno muJoni kuzoshanda. Saka zvakazoitika muna April this year kwainge kuri kuseni ndichitoenda kubasa ndikasangana nemumwe murume, asi murume uyu airatidza kuti anondiziva zvisingaite, but inini ndainge ndisingatomuzivi.
murume uyu akatanga kunditaudza akanditi, kuuya kwandaita kuno ndiri kutsvaka iwewe, nyaya yandiri kukutsvakira ndeyekuti ndikuzivise kuti baba vako vakafa, saka unofanira kunge uri kurufu rwavo wakamirirwa, havakwanise kuti vange vachizovigwa iwewe usipo. Ndakashamisika nemashoko emurume uyu, ndakamuti I think makanganisa, handisi rini munhu wamuri kutsvaka nekuti inini baba vangu handitovazivi, saka nyaya yamuri kutaura I think marasika kwekuenda. Murume uyu akabva ati, hausiriwe nhingi here mwana wanhingi? Mazita ainge achitaurwa rainge riri rangu nezita ramai vangu. Saka pandakaona kuti murume uyu ainge achiziva nezvangu, ndakabva ndatanga kuteerera zvainge zvichitaurwa. Ndakabva ndamupa nzeve ndichida kunzwisisa. Imwe pfungwa yaitya ndichiti inogona iri mbavha iri kutsvaka kuti inondibata sei. Izvi ndaingozvifunga mupfungwa dzangu, handina kutoratidza kutoti ndiri kutya. Murume uyu akabva ati, zvandakuona zvanaka, izvezvi handei kumba kwako unogadzirira tinge tichienda kumusha kurufu rwababa vako, nekuti havangavikwe iwewe usipo. Ndakakumbira murume uyu kuti ndinoda kutanga ndaenda kubasa. Ndinokumbira bosi vangu kana vachinge vandibvumira ndozosimuka toenda. Saka ndakabva ndaenda kubasa, ndakanotaura nemurungu, ndakamuudza nyaya yerufu. Murungu haana kupikisa, akandipa 2 weeks off dzekuti ndiende kumusha kurufu. Ndakadzokera kumba nemurume uyu, ndakagadzirira tikapinda mubhazi. Takaita 3 days tiri tose nemunhu wandainge ndisingazivi kuti ndiani. Saka tava muHarare. Murume uyu akabva ati, baba vako kumusha kwavo kudomboshava kunonzi kuPote, saka ndiko kwatiri kufanira kunge tichienda. Takapinda mumota dzedomboshava, takakwira, tasvika takaburukira panonzi paMvere Chena, ndipo pataifanira kunge tichitora dzimwe mota dzoenda nesu kuPote. Saka tava paMvere Chena, murume uyu akabva ati, ndinoda kunotsvaka sadza, ndava nenzara, saka ndogona kunonoka kudzoka. Saka kana uchinge wava kuenda unofanira kukwira motikari dzinoenda kuPote, unovaudza kuti ndinoda kuenda kwaNhingi, ndiro zita rababa vako. Hapana asingakuzivi nekuti munhu anozivikanwa zvisingaite. Takasvika paMvere Chena. Patakasvika paMvere Chena it was around kuma 10 am, but ndakazobvapo kuma 1 pm nekuti munhu wandainge ndauya naye ainge ava kusabatika. Ndakazoenda pamushikashika inoenda kuPote. Ndakabvunza kuti ndinoda kuenda kwaNhingi kune rufu. Vakomana vemushikashika vakabva vanditi ndinge ndichipinda mumota, kana ndichinge ndasvika vaizondiratidza. Ndakasimuka kubva paMvere Chena, ndakazosvika kurufu. Ndasvika ipapo ndakatanga kutsvaka vanhu veukama nekuti ndainge ndatova confused. Pandakasangana nevanhu veukama, ndakavaudza mafambiro andainge ndaita nemunhu ainge aita kuti ndinge ndichiuya parufu urwu. Vanhu vose vainge vari parufu vakashamisika nekuti munhu wandaitaura nezvake ndiye ainge atori mufi, ainge akaunganirwa nevanhu. Saka takazozivana nehama dzangu, takachema baba vangu vakavigwa, ndini ndoga ndainge ndiri mwana mukomana wababa vangu. Saka tapedza zverufu, vanhu veukama vakabva varonga zvekuda kuparadza midziyo yemufi, vose varipo. Baba vangu vainge vaina loya wavo, ndiye ainge aine will raitaura magoverwo aichaitwa midziyo yababa vangu vose. Inini ndini ndainge ndapiwa zvinhu zvakawanda zvinosanganisira imba yavo yavaigara yekuBelvedere nezvimwe zvinhu zvakaita semota. Ndakaenda kuimba yandakapiwa, ndakasvika kuine imba yakanaka, asi pamba apa panoitika mashiripiti zvekuti ndakatadza kugarapo 2 days ndainge ndatobva nemhuri yangu. Ndakadzoka kuno kuJoni, asi ndiri kuno kwacho handisi kurara. Baba vangu vari kuti ndinge ndichidzokera kumusha kunogara pamba pavo pavakandisiya, vachazondiudza zvekuita kana ndichinge ndavapo. Inini ndiri kutya kuenda nekuti zvandakaona mukoma zvinotyisa. Ndauyawo kumhuri yeZimbabwe, ndiri kutsvakawo mazano, handizivi kuti ndodii nesituation yangu. Mhuri yeZimbabwe ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna
mukoma vedu zvakangoma hazvo vedu where strange things indeed they do happen in this world. Kubva muSouth Africa uchifudzwa kutodzokera kumusha kwenyu wotosvika utoona kutoti aikaka ndibaba vako vatonzi vakafa ende vanhu vakatoungana parufu rwababa vako. Kana zvisati zvakamboitika kwauri unokwanisa kuti zvimwe kuda majokes mastories, but ndo zvakaitika kuna mukoma vedu. Saka mukoma vedu vari kubvunza kuti ndodzokera here kuBelvedere, hanzi pamba apa pane mashura ari kuitika. Please mukoma, dzokai mutiudze kuti mashura amakasangana nawo ndeapi chaiyo. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadai zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. Ininiwo ndiri mudzimai uye zvekare zita rangu muchanditiwo Ana ende ndine makore 19 years ekuberekwa. Ndauyawo pano because ndiri kutsvakawo advice kubva kune mhuri yeZimbabwe. Ndine vamwe baba avo vandiri kudanana navo. Baba ava Ivo he is older than I am. Vakandisiya ne 27 years. Saka Ivo vanoti vanondida. Vagara vaine vakadzi vavo vaviri. Ndakatotaura nedzimwe hama dzavo takatoenda kuma introductions. So far ndakaenda ndikanoona madzitete angu ose, kwangosara vamwe tete avo vanogara kumhiri kwemakungwa, asi tete ava ndakangotaura navo pafoni ka1 pafoni yaBe. Ivo munhu wekuti vanongogara vari busy at all the time, saka mafoni numbers avo handina, but mamwe madzitete angu ndinotomaziva. Nauya ndikunza panapa mukoma ndeyekuti ndakaudzwa kuti mumusha mune chivanhu chinofanira kuti chinge chichizoitwa. Chivanhu ichi hanzi chinoitwa each and every year muna March. Saka sezvo ndakazosangana navo baba ava after March because tatova almost 4 months kubva zvatakatanga kudanana. Saka hanzi tikufanira kuti tinge tichiita chivanhu chacho gore racho rino risati rapera. Hanzi ndo zvinozoratidza kuti ndagamuchirwa here kana kuti handina kugamuchirwa nemidzimu yemumusha. Baba ava vane mari yakawanda kwazvo. Hakunawo mukadzi asingadi murume ane mari, anenge achikuchengeta, anenge achikuitira zvose izvo zvaunenge uchida kuzoitirwa paunenge uchida kuzoitirwa whatsoever zvaunenge uchida. Saka pari kundinetsa mukoma ndepekuti ndakanzi kuti ndinge ndichizoonekwa kuti ndagamuchirwa here nemidzimu yemumusha. Hanzi ndinofanira kuti ndinge ndichizorumwa nenyuchi pasikarudzi yangu. Zvakandinetsa mukoma kuti chimbori chivanhu chakaita sei. Of course ndiri mwana mudiki, but ndakavhunduka vamwe vatete pavakandiudza kuti ndizvo zvinoitwa mumhuri mavo. Kana paine muroora anenge achida kupinzwa mumusha, hanzi muroora iyeye anorumiswa nenyuchi pachinhu chake. Hanzi haufaniri kuti unge uchizvimba mushure mekunge warumiswa nenyuchi. Nai makambozvinzwawo here zvinhu zvakadaro kuti unofanira kuti unge uchirumwa nenyuchi? Saka vane prazi iro ravainaro. Prazi iri hanzi rainge rimbori ravatezvara vangu. Prazi iri hanzi rakakura kwazvo. Hanzi ndiko kunoitirwa chivanhu chacho each and every year muna March. Saka handizivi kuti kunombonyatsokuitwa nezvei. Saka ndiri kunzi ndinofanira kuti ndinge ndichiendako. Kana taendako hanzi tichanosangana nedzimwe hama shoma, sezvo dzimwe dzisingandizivi tichanosangana neavo vanenge vachindiziva. Then pobva pachizoitwa chivanhu ichocho chekuti ndichapinzwa mune imwe room nemadzitete angu. Hanzi panenge paine nyuchi inenge iripo. Nyuchi iyi kana ndakururwa zvipfeko zvangu zvose ndaradzikwa parukukwe ndobva ndachizorumiswa nayo. Zvimwe zvichazoitwa handina kuudzwa naBe wangu. Dzinza iri idzinza revanhu vane mari chete. saBe wangu kunyangwe aine mari, but haatorina mari. Anotoita sekunge iye ndiye murombo kudzinza rekwaanobva. Madzitete angu mukoma vane mari yakawandisa. Satete avo vari kumhiri kwemakungwa vanotonzi hanzi she is a multi-millionaire ikoko kwavari. Saka handizivi kuti ndoita sei. Should I go ahead nerelationship iyi kana kuti
ndosiyana nayo. Baba ava ndakangodhumanawo navo mutown, vakatongondidaidza ndikaenda pamotikari pavo, vakandiudza kuti vainge vanakirwa neni. Ndikati manyanyisa kuita munhu mukuru. Vakabva vanditi kana ndikakupa $2,000 ungandibvuma here? Ndakaseka ndikati mungaiwana kupi, because vainge vatongoriwo nechimwe chimotikari chainge chakangoitawo zvacho. So I thought kuti munhu ari kungotora machances. Vakabva vanditi pinda mumotikari, ndikati handipindi mumotikari kukana muri mbavha. Vakanditi manje kana ndikakupa $2,000 yandiri kuda kukupa unokwanisa kuzoteverwa nematsotsi, chingopinda hako ugare kuback seat wakavhura door. Ndikati it is fine. Ndakabva ndatenderera ndokubva ndaenda kuback seat, but kuside rekwadriver ndainge ndichiitira kuti kana kuri kunzi vakada kungomutsa motikari ndobva ndatojambira ndototanga kutotiza ndiri kupavement kuside kuya kunofamba nevanhu. Saka ndakabva ndapinda motikari ndikavhara door zvishoma, because ndainge ndava kuona kuti vainge vaine mari yakawanda yavainge vabuditsa mune chimwe chibhegi. Vakatanga kuverenga vakanditi vaita zvekundipa ari $200 vachingonditi kusvika yakwana 2000. Vakati ina ndigone kuverenga. Vakazondipa iri $3,000 vakanditi inini ndaitawo pangu, saka iwe uchindipawo mafone numbers. Ndakabva ndavapa mafone numbers, ndakavapa mafone numbers angu, ndikavapa zvikare mafone numbers aamai vangu, ndikavapa mafone numbers asisi vangu. Ndikati just in case kana kuri kunzi kana ndaita mistake pakukupai kwandaita mafone numbers angu. Vakazotanga kutaura neni, ndikabva ndatovaudza kuti yainge iri bomb, whatever zvavainge vachida ndainge ndichikwanisa kuzofambidzana navo. Vakandiudza kuti vane vakadzi vaviri. Ndikati hamukambotadzi kuita vakadzi vaviri, because mari yamuinayo yakawandisa. Vainge vava kuuya vachizonditora tichienda kuma-outings kusvika ndichizoendeswa kuma-introduction. Madzitete angu vanoratidza kuti vane rudo, ende ndakaudzwa kuti vana amai guru vangu umwe neumwe ane imba yake, umwe neumwe ane business rake. Hanzi saamai guru vakuru, hanzi vane mabhazi maviri avo avakatengerwa. Saka hanzi kana neni ndichatengerwawo imba yangu uye zvekare ndichatangirwa business. Saka hanzi kuti zvose izvi zvinge zvichiitika ndinofanira kuti ndige ndichibatana nevamwe pamhiko idzodzo dzinoitwa pagore muna March. Please help me. Ndoita sei? Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vanzvadzi vedu ava mucomment section. Zvakangooma hazvo vedu we strange things indeed they do happen in this world. Voita sei? Hanzi ndoramba ndichienderera mberi here nerelationship iyi kana kuti kwete? Pakaipa kupiwa $3,000 on your first day. Munhu achitokukumbira mafone numbers otokupa $3,000. Pakaipa. Ngatitaurei naye mwanasikana uyu mucomment section. Pane imwe nyaya iyo zvekare yandakatumidzirwa. Hanzi makadii zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. Thank you. Ndakasangana nemi pane imwe post ndikanzwa kuti munoitawo zvemaconfessions. Ndichazouya nefull story. Iniwo ndine brother yangu uyo akatsakatikira muaccident iyo yakaitika kuSouth Africa yebhazi rekwaDNC. Ndiri kungogara ndichingorota brother yangu. Saka takambofamba, but tiri kudzwa kuti iye zvake kufa akafa ende akatozorora, but chiri kundinetsa ndechekuti sei ari kuramba achingoya kwandiri. Panoya kwandiri anenge akazara ropa uye zvekare anenge akabayiwa nebanga kumusana. Zvinova zviri zvinhu zvinogara zvichitongondinetsawo mupfungwa dzangu kuti kosei achiti kana akauya kwandiri anenge akabayiwa nebanga kumusana akazara neropa. But kana tikafamba, because nemudzimai wangu tinogara tichingofamba nguva dzose ende tinoendawo kuchechi idzodzidzi dzekumasowe. Saka mweya unongogara uchingotaura kuti iye akafa zvake, but akatozorora kunzvimbo kwaari agere zvakanaka. But zviri kundinetsa manje, chiri kundinetsa ndechekuti sei ari kuuya kwandiri
achindiratidza kuti akabayiwa nebanga kumusana. Kune avo vanogona kududzirawo hope kana muchikwanisa kuvawana, ndibetserei ndinge ndichizivawo kuti hope idzi dzinoreva kuti kudii. Muri yeZimbabwe ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna Haidi, muteereri wedu mutsva akabvawo kuFacebook. Ngatitaurei naye mucomment section. Kana variko vanogona kududzira hope, you can help him in the comment section or to reach out to me through our Facebook. Tova taona kuti tinokwanisa kubatsirikana here. Pane vamwe vanhu vakawanda avo vanenge vachida kuti hope dzavo dzavanenge varota dzinge dzichizodudzirwa, so you can reach out to us. Asi ngativabatsirei mucomment section. Hanzi vakapararirawo muaccident iyo yakaitika, saka hanzi vari kuuya vachiratidza kuti vakabayiwa nebanga kumusana. Saka ndichaposta confession yacho very soon kuZim Confessions backup.